Zvinhu zviya zvatanga manje muri yeZimbabwe vanhu vave kutsanangura zvechimuchato chenhema, chimuchato chevakomana, chimuchato Hanzi money laundering. It was more like a money laundering wedding. Akujirinopisa ende mchamhanya zvenyu iweka amana ndakambofunga zvangu ndichiti ubuda anonzi ndikukupa 33 hectares muHarare. Harare yacho imbori nemahectares mangani yekuti munhu unopiwa 33 hectares muHarare. Amana munozama kureketa hectare imi zvinonzi just a wedding gift. Tichazoiongorora zvedu nyaya iyoyo tichionesana because haisi nyaya dzekuti tinongonzwa tichipera zvakanaka. Even magifts acho the way anga achibudiswa nawo acho pachokwadi chapo asi zvinhu zvinofadza. But panapa muri yeZimbabwe pane munhu ndatamirira kuti ambotanga akomenta so that tozotaurirana kuti zvinenge zvichifamba sei. Handiti advocate Nelson Chamisa vapindira pane nyaya iyoyo yemuchato. Saka kana uchingori panapa uchiziva kuti unofarira advocate Nelson Chamisa, show me the signal. Ita kuti ahoi wobva wakanda like agojyiwe rinopisa. So Chamisa uri kuti the wedding that reviews, that wedding guest list is not merely a list of invitees. It is a roll call of the few who continue to plunder the nation's wealth and resources for their own benefit. The obscene display of looted wealth stinks to high heaven. It stands in painful contrast to the widespread poverty endured by us ordinary citizens, seen in collapsing health care, a struggling education system, eroded savings and pensions, paltry salaries, and decaying infrastructure. At a time when millions are suffering, such extravagance exposes the deep inequality and moral decay at the heart of our society. This should serve as a wake-up call for all of us to say enough is enough. We must stop this nonsense, keep 3 and demand a new leadership with a citizen's mandate that serves the all rather than a privileged few. State capture is a waste from a form of treason. We the citizens vapedza zvavo vachambisa ndo mashoko vari kubuda vari kutaura pana but uyaone zvako ayaya. But and Chamisa is also promising because vanhu takusuwa kaChamisa, we miss you ka ukuita sei zvikanzi a lot is happening. You will soon appreciate the approach. Low. I can't wait. We can't wait. Akomana izvo zota kungosapota zviripo. Inozoti ndogara ndichiudza vanhu vakawanda kuti yoko saka Chamisa ucho nomusimbisire chinga nachinga akutaura nyaya dzake yo. Dai uchingomuignore because iye anomboignore maZimbabweans. No. It's not like that. Ndakataura ndakati inini naChamisa takangogarira vana. Tunopenda zvakwambona marriage yayo kunonzi haisi kunyatsoshanda but muri kungogara muripo like what you guys are doing. Ungozoti ndichaenda here ndoparadza mhuri because of tasiyana. Saka zvakafanana zvikanzi wambona imwe marriage yekuti munhu chero kanzi aura zvakutonetsa inenge yasvika zera rekuti marriage yoka munongotukana mongonetsana but kuti mucharambana hazvichaite because makuda kuramba makaita se makabatanidza mhuri, wakabatanidza vana, watoti mhuri yako yakura. This is the same situation iri panapa pana Chamisa nevanhu vakatonge isusu because isusu tongoti aiwaka vatsvangire vakakusiya uri musara pavana iwe wanditi. Saka zvokasara uri musara pavana atingazokuti tonga kunhingirina ko vana vanozodii mangwana. Saka takungoti ngatimbogarire vana since yet a lot is happening. Mirai muone zvenyu muchazofarira approach yacho. We can't wait to see that. We can't wait to see that happening, especially nyaya iripo dzana Cape 3 nyaya dzechinchi. Guys, try to do something. Takanzwa kuti he is back pa dance floor. Yes, he is back pa dance floor but dance floor yacho iri kuvharwa zvamuchose nevakomana ava akada kuramba achizvisekerera. Cape 3 kangoti pacha chete zvinhu zvese zvinobva zvadhakwa. Yes, ma-accusations anouya wazodai wadai. So inisisu hatishande nema-accusations. We can't accuse because hatizivi zviri kubva nekunani. Maybe intelligence, maybe vakatonoti tigari tamupedza politically zvamuchose. Apa the reason yari tobuda achitotaura nyaya naTagwirei anga imbonzi akapuwa mari naTagwirei but ukatona kutanga kubuda achibvondorana naTagwirei kudai so ndonzwa kuswinywa so ndenda kutotsvaga pekukwenya because ndo nyaya dzatinoda idzodzidzi. Saka ndiri kuona kuti futi a lot of people are saying a private wedding and
Cab 3 are two completely separate issues. Kuda Tagwirei's wealth is well known, so a lavish wedding for his son shouldn't come as a surprise. By the same logic, should people also attack Nation Chamisa for the level of wealth he is perceived to that? Right? This is absolutely nonsense, garbage. Paakatengesana kuvimba chinchi kwekwe manga muri kweri. Munoziva kuti mari yacho mabhillions akatengesa pakaningina mari zvisina kuningirina mukati. Ko paakapinda kuna na Central Committee hakuna chinhu wani chiri straight chinoitwa Tagwirei. Ku Central Committee akapinda ko ningirikini Congress yange yamboti Congress imimi vanhu vezanu makaenda ku Congress ere makavhotera uyu mukomana we Central Committee. But you know this truth kuti Congress inenge yakatomirira nevayo veda kuisa yobva ngopinda uchienda because you have wealth. Unoti wealth yake iri well known nani? Do you know how he made his money wewe? Unozviziva iwe, unozviteerera zvinyaya zvekunzi ndakazotengesa imba yangu yekuWestgate kuti ndakatanga nemari ndakatanga nechinchi omboti ndakatanga ne17 liters what ndakatanga nechakati 1 tank ndikazodi ungazvitora zvinyaya izvozvo ukazvisa mubrain dzako zvikakumekera sense. Unless wakatodzungairwa zvako uri dzungairwa remadzungairwa rere. I don't think kuti munhu ari normal wanoteerera zvinhu zvakadaro ini wotonzi uri kutoti but ndingiri yake iri papa iri kuningirikina. Nonsense, right? And in Zimbabweans the bitterness over a private wedding says more about opposition's desperation than it does about the event itself. Zimbabwe's problems will never be solved by jealous outrage politics or weaponizing people's personal celebrations for cheap political mileage. A wedding guest list is not evidence of state capture. It is an courtroom, an audit report, or proof of corruption. Throwing around serious accusations like treason without evidence only exposes the bankrupt of those who thrive on anger instead of solution. Hapana kana zvetreason zvati zvamboitwa apa zvataurwa apa kungotaura kuti chiwedding icho chichangozara vanhu vanenge vachibira nyika. Hapana kachekuti kunzi uri kukwabura nyika ndimo vanhu vari kudya rutivi rwenyika. Hazvina chekuti netreason muri madofo munozvita makadzidza maZimbabweans vamwe vacho. Hapana zvemunoziva tikuona ndosaka muchiitiswa zvinhu zvekupenga zvekupusa. Hapana, that wedding yaya inofanira kutoinvestigatwa. Panotodiwa manhingirikini kuti tobvunza kuti mazi mari yamaibvisa imimi unobvisa 500,000 iwo uri kugara uri kutora mari kubhengi ripi? Mari yacho unongoiwana kupi ugara necash yakawanda kudaro? Zvinhu zvinofanira kuinvestigatwa zvese zvanhu zvaibvisa mari pepe. Because mimi you guys were thinking kuti maybe munhu ari kungopfachura mari achingoninga achiti chinoona lawyer rangu uri kupa 100,000 chino maifunga kuti it's only Whitney ipapo he was a small fish on that wedding. I'm telling you the truth. Whitney was a small fish on that wedding. Kwanga kune ma big fish. The likes of Tagwirei kubvisa 2 million. Iwe kayo miswa wobvisa land yakakura. Zvinhu zvese zvinoda kuauditwa. Baba imi we pano mutaure nyaya dzenyu. The likes of Scott chitudzai kuti muri kuti 33 million inonzi 500,000 I mean 500,000 yamuri kukanda cash muri kugara mabhengi api muri kuita zvekuita sei? Muri kusenda iri check or what how are you going to produce it? Uri kuiwana sei? Are you using the same banks zikushandisa vamwe? Imimi why are you so privileged zvekunyanya kudarikira? Ndonyaya yasemi kutaurwa panapa. But unoona rimwe ritanga kudefenda zvakadaro. Kana ukapenga yo enda kumabhengi kwacho yo ungotora kana $10,000 per day. Go to Zimbabwe now. Takuchukudza zvese. Enda kubhengi kuti ndikuda I want 10,000 in cash. Go and try. Unozodzoka uchitaurira panapa kuti zvakaoma. Ndo pari kutaura nzi izvi zvinhu maprivileges zvevanhu ava kapa. Zvinhu zvekuti imimi ma ordinary citizens hapana chamuri kuwana ubva ngoti uri kurwadziwa newedding iyo. Inotorwadza kuona usingarwadziwe newedding iyo uri chireshe chemunhu. Vanhu vakawanda vakatoenda ku that wedding. Ndakaona imwe post yaitotenderera vanhu vachicomplaina vachitaura kuti zvoni takashanda the whole day takapiwa $30. Saka unotadza nei kuita bitterness pakadaro? Hazvinakidze, hazvivaraidze. This is the honest truth, the naked truth. Atingamboswere chitaura. Ukatoona uchitoti but that wedding was good. Nonsense. Hey, billionaire kuita sei kwacho? Kudi munofa muri marombe muchingonanzva vamwe varume uri mbinga futseke makadzungairwa futi atidaona kapusa haikona kupusa mazimba ngwara vhurika changamuchangamu so vanoti vanhu vanenge vanoziva zvavari kuita nayango mana wealth yake iripo wealth kuita sei kwacho kuita sei you are now defending munhu ari kuita one day you will cry. Ndikukutaurira one day you will regret all this nonsense zvamuri kuita izvo. Ndikukuudzai muchokwadi and you will regret zvekuti amen. Imimi you think kuti Hanzi ari kudaro because of ana uinvite kwa kumuchato.
ko paibuda ma-accusations oraiti pachinzi akapiwa mari netagwirei yeye saka chinchi mnasi azobuda kutaura makutanga kuti because hauna kuinvitwa, that's why you are bitter. Hapana bitterness apa, this is reality. Ari kutotaurai, I support him, I second him. Pane nyaya iyoyi ndo pendakuwirirana naye manje. Munoswera muchiudzwa izvo so makukundwa kufunga kusati kudhara. So nyaya dzaingoti dzikataurwa motofushira munhu kwete zvekunyeba kuti iwe chiwedding ita sei, but these days matochinja even approach. Saka where are we going as a nation? Kukebe 3 kuko right, imi matotanga uta soft today. What about my MP vane nzara zvavo vanhu vakatoenda vachindoti it's more like gambling guy vakaita kuti tatopinda taita ma MP. Saka obviously they want money, that's all they want. Otokunzwai makadaro muchiisa ka easy approach ikako, and you think kuti zvinoperera kupi? Rambai muchiita chibenzi chenyu ichocho chimoni. One day you regret, guys. I'm telling you. Hey, Chamisa, you are jealous about that. Jealous must stop. Hey, the blinding hate for the father is vakomana. I'm disappointed in Zimbabweans. Tatombotanga tichinzwanana. Mese, hey, jealous. He is not even jealous. Life yake right. Iye akatoda utoningirikina vana vake vari kuenda kuzvikoro, iye Chamisa wacho futi, and you should know this. Vana vake vari kutoenda, imimi muri kuswera muchikomenta this nonsense. One tikakuvheta tichatoona kuti vana vako vari kustruggle, or you are not even paying my school fees. Kana kuti ndimi timu rekungomitisana kana kuti rekungosiya mangomitiswa zvichienda zvakadaro. But munhu achitaura kuti no, chiri kukonzeresa zvinhu zvese zvichi is because kuno umwe ari kutora mazi opportunity ASR1. Imimi mungoripo bava makadaro. Moti zvinhu zvakaoma, mari haisi kubatika, mari haisi kuni. Mochiudzwa kuti ndo papa chiona vanhu vacho ivava. So those are the enemies of the state. And munhu ataura, you are criticizing him. Mangwana moto kuti wakanyarara chi. Amuzive zvamunoda, matondisvota zvisingaiti, makadhakwa. Aiwa. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamisika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian, yeah. My updates